tezvara vaKing Solomon vakaroresa mudzimai waKing Solomon kaviri kaviri. Iko zvino vakuendeswa kucourt. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe and to share kuti video redu rifambe. Please also don't forget to comment. Tizive kuti muri kufunga chii nema videos edu. So back to our story. Kurikunzi zvoni murume anonzi Maxmillan Kondowe akaroora Benhilda Shumirai Bandera in 2021. Adaro ndobva anzi mudzimai haumutori, unomutora chete kana maita white wedding. Ndobva ati aiwa hapana chakaipa ndokumirira white wedding iya asi vanga vaita roora vakabva vaita zvese zvekusonesa ma cows came home what anditika ehe musikana akabva azo decide kuchita na King Solomon adanana na King Solomon vaya ndokubva vachata since anganze achita na King Solomon vakabva ngo decide kungo take a relationship yavo to the next level saka nyaya yavepo iko zvino ndeye kuti vakondowe vakuti aiwaka vaBandera ndiri kukumbirawo mari yangu back since ndakauya nemombe ndika mukarodza mukadya mapedza ipapo morodza zvakare mudzimai wemunhu manditi ndimirire muchato saka nyaya yacho iri kumakotsi izvezvi vari kuedza kuti vanzwisisane zvichi gonekamwa vagone kudzorera munhu mombe dzake chii chakadaro naivedwe dene vakagona kucommunicate kaa kuti aiwa mudzimai wako anogona kutogwa neumwe murume nekuti wanonoka kuzochata kana dei vakabatsira vana vacho kuchata ha zvinhu zvacho zvinongochikisa hazvo but for now donya report inenge chingokupai dzazere kuti socialite redu King Solomon vakaroora pakanga pakaroorwa. There's a new bill in our constitution that says roora is optional. You don't have to be forced to roora kana usingadi. Roora is in a paying of lobola kuendesa mumbi. Kurukunzi, it's now optional. Saka vakomana mageto yuti arikufara usingaiti kuti haticha sungirwi kuti tinde kunobvisa mari. Kana mchinge mangonzwisisana zvakanaka motaurirana nana tete poitwa misangano yakadaro. Then you can take mudzimai usina kubvisa mari kana kuti usina kufosewa kubvisiwa mari zvakauma zvachose because machifu ari kuti izvi hazvisirizo zvazvinofanira kuita mukomana anofanira kuratidza kuti munhu anogona kushanda munhu anogona kuzochengeta mhuri yake pane kuti mungomupa mudzimai mahara what guarantee do you have kuti achagara nemhuri yake agogona kuichengeta ende chimwe chinoitika ndechekuti kana mukomana asina kumboshanda kuti awe kurwadziwa handiti nekuroora anogona kungosiya mudzimai wake very easy anogona kungotora umwe mukadzi since ikazvangofanana nekungotenga chingwa kana kungonotora ito chingwa chinongonotengwa wani nedhora racho iroro so kuroresa it's not buying or selling it is you appreciating kuti aiwa makachengeta mudzimai ende musakanga muka vasikana kana vachinge varoorwa they give their all ikoko kwavanenge varoorwa they actually leave their homes like totally nevana vanonozvarwa vavave ikoko kwaaroorwa zvakare saka tiri kungoti varume dei vadziva kuti constitution or no constitution kutaura kuti ngatibvisei paying of lobola and all hazvikuiti murume unofanira kuva munhu anogona kuchengeta mhuri yake fara kuva munhu anogona kuappreciate ma in-laws nekuva tenda kuti vakuzvarira mudzimai in the long run iwewe you are going to benefit mudzimai kana chenda kubasana kachikudza musha wake kana chizvara vana anenge achikudza vana vake izvi hatizivi kuti zvichaguma nei but on the other hand looking at the economy of Zimbabwe it is very difficult kuti mari yacho yekuroora iungane handiti indiri kungotarisa masaidzi ese kuti zvakaoma kuti mari iungane because vakomana vanenge vachiswera vachimanya kumushika-shika uko vachidini dhora racho wotora uko manya wondoedza kudai so zvinhu zvacho hazvisi kubatana ende mari dziri kutaurwa mazuva ano iyo imwe list yatakaona recently yekuti they make you pay for every little thing handiti mama list acho they are so unreasonable fora muromo mototangira pa 200 muchienda mberi ende list dzacho dzosvika kuma 13,000-14,000 unoshaya kuti ko zvinozofamba sei unoiwana kupi mari yacho yakadaro iwe uchirwisana neikonomi yakadai kuoma alright saka uyiwe kwa King Solomon ari kuti baba vacho vari kuti vanoda 2300 mari yaka
Mukwasha ari kuti ada 2300 kuna chezvara mari yakaendeswa ikoko. King Solomon vasati vauya onavo mazakwatira. Apa pandoradza kuti pakashanda kuti ane mari ndiyani. Hey, then akabreaka engagement like formally kuti aiwa ina handichakwanisi. Pakaita vana tete vakadzipindura kwete kuti uti madya mombedze uyu. Next kuya vamwe vakwasha mova gamuchira. Vanenge vari vanhu vakaita sei ivavo. Vanova vato va business chairo. Aiwa zvinotyisa.